Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Apfumani. Sekuru makadi. Ndinosimba hangu makadi. Ndiripo ini iri kunaya here mvura kuno. Mvura ndizvo zvamuri kuona izvi. Handitika. Yakabva kutonaya nezuro manheru. Handiti. Nzvimbo yatiri sekuru inonzi chini? Nzvimbo yatiri inonzi Masara. Masara. Nzvimbo yaigara varungu kumashure uko yainge iri maplaza. Yainzi Masara Farm. Masara inowanikwa nechipapi nzvimbo dzingazikanwe. Inowanika tiri muna Shamba Road. Tichienda kuShamba Road. Asi hatizosvike kuShamba. Tinogumira munzira. Tiri muna Shamba Road ndipo painowanika. Iri pachita ipo 50 km kubva muHarare kusvika paMasara. Kusvika Masara. Handitika. Sekuru muchiona ndau yakudai. Zvakanaka. Mumabasa matinoshandawo zvakanaka. Kune vazukuru vanoti inini ndakanga ndine dambudziko rakati. Ndizvozvo. Ndabatsirwa nasekuru kufeya. Alright. But ndakazorifeya kana kuti hama yangu kana shamwari yangu ikaendawo ikoko ikaita se ikanobatsirwa dambudziko rakati rakapera. Ndizvozvo. Zvamutondoona kudai ndakanga ndine dambudziko rakati. No pakanaka. Ndo zvazita kuti rega nditi se ndinotsvaga murume uyu nekuti nyaya yandanga vanhu vacho vaviri kana vatatu vandakasangana navo varwere vane chirwere chegomarara kana kuti kenza. Ndakayo rega nditi se rega ndimutsvage murume uyu kwaari ikoko kuShambo tisati tasvika kuShambo tinoita urukuru. Tichitanga sekuru makazvarirwa kupi? Ini ndakazvarirwa kwaRusape. Ndokwandakazvarirwa. Munzvimbo ipi yaSabhukwani? Nzvimbo yaMakoni. Iri nzvimbo yana Chiefutandi. Chiefutandi. Ndokwandakakurira, ndokwandakazvarirwa zvakare. Ndokukurira ikoko mumuri makanga muri wangani kana kuti muri wangani? Mumuri mamai wedu takaberekwa tiri vakomana 6. Hapana musikana. Handiti. Ndokwamakadzidza zvakare ikoko? Ndokwandakadzidza ikoko. Handiti. Muchitanga kubatsira zvakasvika kwamuri sei kuti muzoziva kuti? Ndichitanga kubatsira vanoziva kanyanya vanhu inini zvinhu zvakatotanga ndiri pachikoro. Nditori mwana mudiki ndichienda kuchikoro. Kunga ndiri mwana wandakatobatsira. Zvaitadza kutoziva vanhu kuti chirwere ichi chirwere rudzi. Asi takamubatsira nepfungwa dzaiwapo nezvaiuya mumatiri zvakatiudza kuti munhu anofanira kurapwa nenzira yakadai. Takamubatsira munhu akararama. Nanhasi uno aripo. Rakanga riri dambudziko rei? Sekuziva panguva yacho ndonguva yakakumbira chirwere chemukondombera. Nekuti munhu uyu ainamata cheche nana sekuru wangu akabereka amai. Akarwara murume nekuti vanhu vakaona anga kutoti ndofunga hapasina. Mai wangu inini munini wamai ndo waigara kudhuze nemunhu iyeye zvakare. Vakamuti marwara amuri kuita aya dai mamboona mwana wangu asi mwana mudiki asi anogona kubatsirai. Vanhu munoziva zvazvinoita ndezvekuti vanhu vanenge ane tarisiro kuti kana tichaona ari munhu anotyisa kana tichaona ari munhu akadai pawakazondoona zvikanzi ndiye munhu amukutaura here uyu havana kugutsikana kana mishonga yandakavasira havana kushandisa ndichiti vabatsire munhu. Ndibva ndadzokera ndakavapa mazuva ndikati akupera kwamazuva akati murwere nyu ndinotarisa kuti anenge tachi zvakanaka. Vanhu havana kubatsira. Amai vangu vachibva vazouya kumba zvakanzi munhu uyo achikuendera mberi neurwere. Ndikati amai munoita zvikuitika. Vanhu ivavo havana kushandisa zvinhu zvandakavasira. Sekuziva kwandoita ende zvakabva zvaya kuhope kwangu. Vaibva vazonditi asi vari kuti mudzoke kupi kuno nekuti wanga nechimbo nekuti pane mubatsira aiva achivabatsira papi ipapo. Saka vakakombera eji nokuona eji yamubatsira yabatsira neeji yenge ndiri. Wabva wazvitora kuzvitaura kuti zvaari mwana mudiki kudai angakwanisa kuti dambudziko ripi akaripedzere. Saka takazodzoka zvakare ikoko. Ibva ndasvika ndakasvika pamba pamai. Ndasvika pamba pamai ivo pawakanditora bva wandidainza zvikanzi svikai pano. Vanhu ivavo kana nanhasi kunzi wachindinzwa ndichitaura kudai vanotoshamisika kuti zvishuwa ichokwadi zvinhu zvakaita sei. Ndichisvikapo ndakavata ndikati chikutanga ndakabva ndaona murwere anga munhu angasasakwanisi kumuka dumbu ratozvimba makumbo azvimba. Ndakamuti shamwari ndaida kuti urarame asi iwo kana atadza kurarama hama dzako ndo dzakuita sei dzakuurayisa. Munhu angasasakwanisi kuti angosimudza musoro nokunditarisa nekungodai ruoko. Ndopakanditi wakapopota paiona wakuwashacho wakapopota zvanzi unita zvakadaro sei tine murwere tarisai izvozvi munhu ari kurwara. Ndikati kwete imimi zvanhu zvandakakusiyai timushandisa hamuna kushandisa ba. Zvanzi semadaro
saka haana kuziva kuti kusvika wandakatoita ipapo zvese nezvenge ndikandakati vaite nendatozviona kudhara ndati mishonga yandakakusirai kuti mushandise makatora sekunge mishonga isina basa ende makatarisa nezvechimiro changu makati uyu haakwanisi kuita sei kutibatsira zveshuwa ndikati mani ndinogona kukunyadzisai zvikanzi aiwa kana mishonga nditakashandisa zveshuwa haina zvakaita sei zvakaita ndakati orai zvakanakai ndibva ndati saka muda ndikutaridzei here zvikanzi itai toni ndakangosimuka penge ndakagara ndakasimudza musoro wemurwere ndakasimudza anga arara parukukwe pabonde ndibva ndasimudza musoro wake ndibva ndaburitsa mushonga iyaya ndikati haisiye mushonga yandakakusiira here wakashaya chekutaura ende wakanyara ndipo wakachitarisana vega zvikachinzi saka zvinotoita sei ndikati manje mishonga yatakakusiira iyaya hachaita sei haichaitoiti nechimiro chaane munhu izvozvi zvakatoita sei ndikati chimira nditsvage mishonga chibva ndatsvaga imwe mishonga kwabva tamupa ndofunga akaishandisa zvimazongata mazuva mana mishonga iyoyo nditozonzwa ndaimazigorera chiro ndakanga ndakarima kandima kangu kefodya nditozonzwa tozoona kwasha wacho kwatopera mazuva mana iyayo nditori mumunda nditotywa fodya yangu nditozonzwa akasvika kuna sekuru wakabereka mai wangu zvikanzi taizoona mukomana timuratidze basa rakaita sei akasiyaita sekuru nekuvhunduka munhu waiziva wainamata nawo akavhunduka akarwa nehana shona yakataurwa ipapo ndiyo yakawatyisa yekunzi taya kuti timuratidze basa rakasiyaita sei aita sekuru hawana kukwanisa kuvatsanangura kuti munhu ari kupi ari pakati sekuru akati chimirai ndimutarise paari sekuru kwabva waizikanzi ko iwewe zvawakasiya waita uku wakaitei ndikati inini ndakasiya ndapa mushonga kuti munhu apese abatsirike sikanzi shona yataura pa handisi kugutsikana ndaona sekunge kati handisi kuziva vanhu sevanhu vaine mota handizva maybe pamutavigira chitunha pai motikari nekuti vanhu ashona yashandisa ndikati kutodare zveshuwa ndega ndakatyoka mabvi nekutya ndikati seiko mwari atipa miedzi yakadaro kuzvafamba sei zveshuwa ndakabatikana iwo sekuru kuti vachidzoka kwekwa pamhindo vakutozezawo futi kusvika vanhu vakafamba vakachiuya zvikachinzi taona manonoka sekuru kudzoka tidzoke kuti tionane ndoti takudzokera ndopakati mukomana ari pasera pari kuita zvefodya yake waibva wasvika ndichingovaona zveshuwa ndakangodza kupera simba ibva nditi taita kuti tikuratidze mabasa amakasiya maita sei maita mune makasununguka yetiende pai pamotikari ndikati hongu ndakaenda hangu asi ndakaenda miri yangu yatyoka wakarukutika ndichisvika paipai ndisvika chekutanga ndichingosvika vhura dhoo ndine murwere akatogara vatobuka mota makumbo akanga achinika kudedera vatondimhoresa zvikanzi paipai kubva pamakabva paipai ndakasara ndakazochaya nekurutsa mangwana chekusei ndakamuka ndakutodya makumbo achibva atanga kutosvawo asi makumbo aisvawo achibuda achipfungaira utsi nditoti wow zvikanzi saka nditoti ndaita sei ndapora ndipakati nditi ndakapedza zvandiri kuita neurwere hwandinawo kana ndatingoti simbei ndaona mune basa ziri kuita refodya ndichaya ndozokubatsirai akutoseka ake ndikati unoyo chiita sei uchindibatsira azvishuwa hayo akabva ipapo anga aishanda kumabhazi ndika ndichikuyeuka aishanda kumabhazi anga inspector mabhazi asizati mabhazi ekupi saka nguva yacho panguva yacho mudzimai akairwara futi zvakare angatotora nehama dzake aenda kudharweni ndo pakachiti itaiti mudzimai wangu ayoite sei abatsirwe nenguva vachibata hanzvadzi dzake dzibva dzachibata anatezva zvanzi itai kuti murora wekupi achibata zvanzi apane kuti ita sei futi kwati kubatsirwa hazvina kuzoperawo mazuva mairi matatu obva wazonzwa kuti aita sei futi ashaya ende akabatikana zvisingaite ndikuti zvakaitika 2002 pandakabatsira munhu iye nanhasi munhu iyeye pakazoenda kuzopazinzi pakutetwa zvokutestiwa zvemishonga izvo zvirwere zvemishonga zvirwere izvozvo izvi nanhasi haabati chinonzi piritsi HIV haamo ariko munhu ndi kutaura izvozvi mupenyu akutorarama ndo zvimwe zvinhu zvakaitika pane paeji inge ndichiri panguva chiyoyo ndanzwa muchitaura nezvekuti amai nini kuti amai vakati imbonoona ichi mwana wangu zvakanga zvatanga sei kuti pazozikanwa kunzi mwana uyu anoziva mishonga inorapa vanhu chakataka kuti kapandiri ndaimuka ndaingomuka ndaruta hope waiziziva kuti kana mbuya wakabereka mai wangu wakapedzisira kutongoti
wakanzwa ndikuti ndarupa nezvandarota mbuya pesa kuti aiwe hope dzako handichadi kudzinzwa nyarara nekuti kazhinji kacho chandatorota chaitogona chiite sei hachisweri chisina kuitika saka mbuya wangu akutoziziva kubva pamishonga ndaitorota mishonga ndichitopiwa mishonga ndichiratidzwa miti chirombo pacho zvaitondinetsa achitoshaya kuti kosei ndiri kurota zvinhu zvakadaro asi ndopa zvakatangira kusvika pari nhasi handiri pachirwere sekuru chegomarara ichi zvakatanga sei ya ndingati inini pachirwere chegomarara zvakaitika ndine hanzvadzi yamai wangu mupenyu nanhasi vari kokwa Mutare zvakaitika ndezvekuti sekuru ava hanzvadzi yamai wakararama negomarara kwenguva yakati ndakazota kurota hope ndichitochera mushonga yegomarara iyoyo ndaichera asi ndakanga ndaitanga iyo sekuru ndo watanga wauya kuri kuhope iyo hope dzandiri kutaura idzi wauya chiti muzukuru chirwere chaicho chanditambudza ndikuti sekuru mishonga yapo uyai ndiite sei ndikurapei ndishuwa chibva wauya sekuru ndakagara nawo ndonga masondo 3 wangaita buri gomarara ronda rere buri panapa raibudisa urwa neropa azvirenge rafamba waitogara wakaisa kotoni ndakabatsa kusvika masondo iyayo ronda renge rate sei ranga ravhara kusvika waibva watore sei waibva watopora wapora kudaro ndakuno kunzvimbo yekunoku ndakagara zvakare kunonzi kwamusana vazhinji vaisaziziva kuti ndobasa ndireta ndasvika munzvimbo iyoyo ndofunga ndichiuya munzvimbo iyoyo ndakange ndabva kwaRusapi ndadainzirwa imwe nzvimbo imamusana kana makambonzwa nhau iyoyo ndofunga vazhinji mana musana imomo vanoiziva pane nyoka yakanetsa yekukwira ndofunga mhofu makainzwa nhau iyoyo nyoka iyi munhu aida kutiza nyoka yake bata kwabhegi ada kukwira kukombi pana 40 ndo pakasiyada akabata bhegi riya akanzwa mubhegi makupfakanyika iye anga aitiza chindaisiya kupi kumba haana kuziva nyoka yaya atoitakura atorinayo pakazoona kuti nyoka ndaitakura iri mubhegi kwasiya kanda bhegi riya pai pana 40 iye achida kudzokera kuita kupi aida kuenda kusouth arisiya bhegi riya nyoka iyoyo yakakumbira una kondakta akaitakura basi ndeyo nyaya zhinji yomamusana kuti akondikuti vanotoiziva nyoka yakakumbira drive zvikanzenda drive mani ndinokuisa pai zvikanzi ai ndinokwana kumashure kundinogara zvishuwa nyoka yakakwira inonzi yakakwira yakadzoka ini ndayasiwapo hangu nawe ndakati aikuzonzwa ini changu chandakazoita kundoita basa rero kunzotobvisa nyoka iyoyo ndo zvandakazondoita saka takazoenda nyoka iyo musha wakatinetsa pakasvika batsira wakati wandei wakakundikana kubvisa nyoka iyoyo takasvika takatorera mbuya takabvisa nyoka iyoyo nezvimwe zvaiwapo zvimwe zvakati wandei zvaiwatadzisa kugara pamusha ipapo asi zvatakazotaita manje isi tinoisa mhiko ona hama yangu zvinhu zvaigara nazvo zvinhu zvakashata zvigare nazvo pai mukurarama takabva tasiya mhiko dzedu nekutemera nyoka dzedu zvishuwa mbuya waya wakazoda kudzokera mufunga kuda kutanga kubata zvinhu zvezviya wanotora nguva wakabva watisiya ndizonzwa hama dzati mbuya wakazotisiya ende zvatakasaya tavatsanangurira kuti ndozvichaitika ndozvakaitika nekuti ati makadzoka kutanga kubata zvinhu izvi ndichatanga tapofomara maziso makumbo achatedza kufamba ndishuwa ndozvakaitika kusvika wata sei zvokuti kuti akunokuwana musana muwanekwanisa kunzi vachindiona vanoiziva nhau iyoyo ndo mune zvakare vakazoya muwanhu wanga negomarara tasekuta kunoku pane bhastop iri padhuze kuya kwamaita kuno kudai kunzi tine nguva maitosvika muchitoona wandakabatisa gomarara iro aine zamu akabva kukaranda achitonzi zamu iri rake harichatota hacharapiki aripo nanhasi aripo pabhastop panzi paguwa takamubatsira munhukadzi iyeye akatoyamwisa futi nezamu iroro ariko nanhasi ari kurarama wakati wandei vanhu vatabatsira asi manje zvikuti ako kuti nenzvimbo dzetinenge tiri dzinodzi washoma vanokwanisa kudziziva kuti pangaite nzvimbo ingabatsirwa nzvimbo dzakafanana nedzipi nedzinodzi nzvimbo yamasvika inoi hongu takachitaura nezvechirwere chegomarara ndobva mazoti makashedzwa kuti muzonobatsira kumhuri yemunhu anga akati tongotanga akaromba handiti tinozopinda munyaya yandinenge tida kumbonyanyoenda nenyaya yechirwere chegomarara muri mubasa irori sekuru tinonzwa vanhu vachitaura gomarara rine mhando dzakati siyana siyana kune mhando dzinobata vanhurume kune mhando dzinobata vakadzi kune mhando zvakare dzinobata vana
handeipa mhando dzinobata madzimai uye zvakare kuti dzese munopiwa mushonga mumwe chete here kana kuti munhu achinge auya nemhando yegomarara ndo pamunoti uyu panoda mushonga wakati uye zvakare pane here pamunosvika pakuti murwere auya negomarara moti mandiigira guva apa ndomboda kana kutambisa mishonga yako nekuti munozopedzera makundituka kuti ipapa hamusi kunyepa ichokwadi gomarara rine mhando dzakawanda ende zvine mhando dzakawanda gomarara regare gare rine mishonga yaro tine mishonga yatinotanga asi kana iri yekupisa mushonga wekupisa gomarara ndoumwe chete tinawo mushonga wekupisa kana yange iri mudumbu yemuchibereko yamadzimai yayi tinawo mushonga unopisa gomarara remudumbu iroro tinawo kana iri yekunze yemaronda tinawo futi mushonga upi unopisa kwaya kuvarume yavanoti machirungu yavari kuti yanze prostate cancer iyoiye tinawo mushonga wekublowa asi unopisa futi zvakare unoblowa zvokuti kana mimi ndakakupai pamuri ipapa panopera tambofu tingati maminitsi mangani maminitsi angata 5 munoiwira muri ipapa asi zvirozobuda pamuri muri pamwega motozonzwa kuti pane zvekijirema pande zvatase zvareruka tanga kutoona kuti tsinga dzatase dzavhurika ndio prostate cancer iyo mushonga yacho tinayo negomarara repazamu iroro handifunga vamwe wacho hatigoni kuwatawa nemazita nekuti vamwe vanhu totobatsira pano panotozikana vamwe wacho ndivana chiremba wenyu futi muzvipatara iwapo tikuvabatsira asi hatigoni kuvadoma kuti takabatsira nhingi asi iwe wega vanotoziziva kuti chirwere chinoita sei chiri kurapwa gomarara rinorapika zvakanaka zvino pagomarara senge tiri pabreast cancer vamwe vakatobviswa handimoza kuti vakaenda kuzvipatara vanosikocheka vacheka vozotanga kupisa handiti saka imimi papo munopapa musasi ngatiti munhu akatoenda kuchipatara ndokubatwa kuti ane gomarara apa process yavanoti yekemo yekuenda achienda kunonzi kupiswa ndizvozvo isi tinopisa asi tinopisa nemishonga handiti saka imi munopafambisa sei ipapo ngatiti yakaenda kuchipatara chipatara chinogona kumuti home based care kana kuti chingoendai mozopota muchiyachi muchizoka kukemo imi munoita take over here ipapo sekuru muchiita zvakanaka titonawo vanhu vakatoti wandei makatobviswa zamu ndifunga last week mhofu tetinamwe madzimai akabva titinamwe madzimai akatouya wakabviswa zamu zvinhu zvinoita wakacheka kuchipatara gomarara hariperi gomarara zvingatitorere nguva kuti tinyatsokutsanangurirawo zvakazara kuvanhu nenguva ini pamunenge kudyira inguvagomarara makonye gomarara tikonye kucheka kwavanoita kwekuya tongoti like ngatiti zvakandakaita inini ndaita gomarara wondicheka panapa tikonye tino twakasara kana tuwiri tokontinya tuchienda mberi kundodya twafanira munoti zvinofukuta chibage zvezvi tonochifukuta chitochera tichitoenda saka zvinozona munhu aita ronda rekubuda mvura neurwa tinoti tochera tichifamba tichienda pai mukati saka kana pasina mishonga kuuraya tunhu itoto aiwa gomarara hariperi ende kucheka kwake haisi nzira yekurapa kwavanoita kwekwe haisi nzira yekurapa pane mishonga inoshanda kuti wakatounwa mushonga iwowo unotonzwa kuti mushonga wasvika pane iwe waunwa asi unotonzwa kuti wasvika unotonzwa iriko mushonga iyoyo tende tinayo haisi yekuti tinotsvagirwa asi mushonga ndeyedu usagatega tinayo mushonga gomarara saka makonye gomarara makonye zvokuti kana ari madzimai mamwe unotonzwa akairi pazamu unotonzwa kuti yombotanga yanyarara wombonzwa kubaya kuruma mukudhonza mukati mezamu ndo maitoenda kensa iyo yepazamu kwaya yemuchibereko kazhinji kumadzimai umwe anotanga kunzwa mudumbu make musukumira zvakanaka achinzwa kusvotwa pamwe umwe onzwa kupisa mukati medumbu ende nopa zviratidzo zvakawanda kuneta kwemiri kupera simba kaya kuri kutika kaya kuya umwe angonotanga zvimba makumbo kuita chiwewe makumbo ropa kusafamba zvakanaka zviratidzo zvegomarara rechi nekutemwa nemusoro zvakanyanya muchibereko rozopedzisa manje akutanga kuburitsa mvura kuvanhukadzi dzedze kusikarudzi vanotanga kuburitsa mvura iyayo inozopedzisa yakunhuhwa akupedzisa kunzi akuburitsa mvura inonhuhwa kupedzisira zvatosvika pakashata ndo zviratidzo zvimwe zvenenge tine mushonga kuvanhukadzi iwo kublowa toti kublowa unobvisa kuburitsa tsvina yacho yese ogezeka tochanga kurapa zvokuti akatonwa anotonzwa kuti ndatsva mudumbu makupisa iriko mishonga iyo asi wakatanga kushandisa mishonga yekumashure uko handidi kunyepa wazhinji taitorasikirwa nevamwe vanhu vaikundikana kuinwa
nekuti mishonga chimwe chacho inotirwadzei. Okay. Wazhinji vaitozokundikana asi nekuda kwekuti nokufamba nebasa iri nevo vanenge vachitiudza mishonga iyoyo takachinja vakatiudza mamashandisiro zvekuti makaiva takaigadzira kana makaupiwa apa imimi munotiti pamwe mushonga wabva kuchipatara kana wabva muno mafamasi asi tine taigadzira ndiso ndifunga tine umwe urimo mofanirwa kuratidzai makautesta munotonzwa kuti munototadza kuziva kuti mushonga uyu mushonga rudzi tinayo aiwa mwega ndati mumwe kachivharo iyo tiri papo sekuru kuti tichiri kumadzimai toda kuti tibhejerane imimi neni nekuti ndanzwa nekupiwa uchapupu usiri uchapupu ndizvo zviriko neni zvinotondirwadzawo ndichitonzwa zvinhu zvakadaro vanhu vachiita zvinhu zvakadaro zvinondibata ende kuno vandakabatsira kazhinji wacho mumwe wacho vari kuuya handisani takuzikana nangu zvakanyanya nevanhu asi vandiri kubatsira munhu ndifunga nhamba dzedu vamwe vanongopanana nhamba vachiita se vaifamba kuti ndakabatsirawo pakati asi zvinhu zvinondibata kuti kenza hairapwi semararia ba kenza inotorapwa chirwere chedu cheshura matongo ndo marapwa kenza kana munhu atiita kenza motoziva kuti mwedzi 3 kana kupfuura munhu ari pamishonga yekenza ende kana iye akati ndasimba asati apedza mishonga yangu handikutenderi kusvika wapedza mishonga yanga ndoziva kuti mishonga yese waitenderedza yaita yapera ndopende kuti aiwa iwo wanaka iwe ane masvona ndiri kuti sekuru sekutaura kwamuri kuta kuti munorapa kenza ndoda kuti inini handiti pane gona kunge paine mudzimai kana hama yemudzimai ari kuteerera ari kukuonai pachirongwa pana ari kurwara nechirwere chegomarara ndizvozvo ndoda kuti auye nekwandiri ndoyanaye kwamuri ndizvozvo momurapa pachena chake kutsvaka mari yebhasi ndizvozvo chenyu kumupa mushonga wekuti muzukuru wauya naRobert ende mapepa ako ekuchipatara ari kuratidza kuti urwara negomarara ndihaya ndizvozvo chitanga kushandisa mushonga yangu iwewe naRobert muchimonita kuona kuti chirwere apapi handiti ndizvo aiyozvo zvakanaka ndozvoita tozouya naye zvakare ndichidzoka ndichiti sekuru munhu uye wamakataura takatanga nechirongwa uya apo zvinodikanwa hatidi mabhidhiri ekunotora vanhu kuairport mondipa nhamba imi sekuru kuti Robert fonera munhu uyu ndakamurapa chirwere chegomarara kwena ndioneka handisasore mweya ndosaka mukaona isu nenzvimbo dzatinorarama tiri dzinodzi wazhinji wakurasikana neupenyu kuti wazhinji hawatarisiri kuti unge wachiona munhu akati asesu mukati menzvimbo dzakafanana dzipi ende vamwe vanotosvika vanenge vapiwa nhamba vamwe vanotoshamsika vanonzi ine nekwamuri kunoko zveshuwa panonetsa kuti tikubatei zveshuwa ichokwadi saka ndaratse kuti zvokuti vanhu vanoti kure kana vachienda kunana Karanda kana vachikwira bhazi kuenda kuZambia kana vachikwira ndege kuenda kuSouth Africa kana vachikwira ndege kuenda kuIndia saka vanotadza nekufamba 50 km kubva Harare kuuyawo asi kuti ipapo ndopatira kuti vanhu vazive chokwadi chasekuru Guvheya kuti vasazoti Robert munhu wawakatipa anonyepa asi handisi kuti zvedu vanhu vanenge vasingayozorapa aiva vanenge vachiita sei vachirapwa asi tiri kutsvaga akasununguka mudzimai ada kubatsirwa pachena kuti timushandise sechapupu mubasa rasekuru zvimwe chete nemurume tinoziva kuti prostate cancer inobata varume vati kure handiti inini Robert ndine dambudziko rangu reprostate ndakanzwa uchitaura nasekuru Guvheya ndiri mumwe wevamwe azvipira kuti ndiuye pachirongwa apa pasekuru vandibatsirewo mahara tione kuti mushonga wavo unoshanda ichokwadi ndofunga munharaunda yandigere ino iyi tine mazera maages nokuti prostate cancer inowanza kubata maages evanhu vatanga kuti kubva kuma50 zvichienda mberi kana ma40 mazana yakungosvika futi kana ma40 nharaunda yandiri ino iyi kungoti nguva yamauya manguya ndisina kakwanisi kuti vanhu wange vari pano vachipaga uchapupu warimo munhu vanhu vakarwa nezvirwere vamwe vaine machubhu chaiye kutonzi atisa chubhu izvo havasisina machubhu yayo vakatondobvisa machubhu saka urwere ihwohwo huriko asi hunopera handiti ndikuti ivavo hongu ndichazogona kutaura navo asi humwe uchapupu ziroverere inini pamuchinjikwa kuti konai hama dzangu kwenge takataura 1 sekuru Guvheya vanonyepa murwere uyo asi tozaidi kuti even kana pachipatara pane maequipment munhu anogona kukundikana ndizvozvo akaita se ipapo pega ndikudai pane pamwe zveshuwa handidi kumunyeperai pane pakuti wandigamurwe nekuti mishonga yangu ine simba rakanyanya ndinogona kutarisa ndakaona munhu wenyu apa nguva yekuti uyu munhu uyu takamura mishonga yedu inomukurira handibati munhu iyeye ndizvozvo nekuti mishonga yedu ndogona kukupa inofunga mhofu waona zvakawanda handina nguva ndatanga kushanda nawo asi wazviona
mushonga wokutanga wacho ndinokupa wakata zvekutamba kana unganganya kupera zvakanyanya kusina simba unodona wakadona takutonamata manje kuti pakuda Mwari apinde newadzimu nekuti mushonga une simba asi wakapfuura ipapa sejiyo ai wararama pamwe muri kupaka overdose asi atife overdose asi zvakaita ende kubva ndatanga basa iri handisati ndasangana nedambudziko rakunzi ndarasika nemunhu kana nzvimbo inoyi dai kunzi ipapapa mandibata paine unga maitonzwa kuti achipa uchapupu kuti zveshwa bva watanga basa iri ende handiorega basa randinoita bva remudzimba kana wakarohwa nezvinhu waita sei wazhinji wariponera pano ikukona tichapinda zvinhu takachimboitana nharo dzeapa bhozi sekuru inini handidi kusvibisa zita rangu nemabhidhiri nekuti vanhu vanoita mari kwenguva diki mabhidhiri mabhidhiri ndeyekuti seya muri kundiudza kuti dai mao yangu vairipo ndakutorerai nhingi nanhingi woya nai watakabatsira une chirwere wakamboita chirwere chekenza ndakadai bhozi munoziva kuti vanhu vakapa uchapupu handiti zvinokwezva vanhu varichi mari siso hatidaro bobva wasikunzi nasekuru $20 yako moziva kuti pakauya vanhu 50 vaita $20 notinotenga mombe asi manje hazvibatsiri manje chakakosha kuti munhu ararame wakadaro kana Mwari anokutonga kana wadzimu wacho chache wanokupa basa iroro wanokuranga hazvitenderi sekuru hamusati mambona here vamwe vanhu vatonzi nditotaura izvo ndotoona kuti hanzi ndinobata mbavha nenyuchi tinongozvinzwadai kujeri kusekuruka mapurisa kana basa bhozi vanhu vakazara iko tinongozvinzwa kuti ndizvo zvotineshamisa kuti dai ko mbavha kana waroyi wacho warikamba chiwanda wani ko zviri kudi kupera kana mhombwe dzikuamba dzichiwanda wani handi vanamirana ko ndizvo zvotinetsa zvacho izvozvo saka zviriko hatingazviti yedu kuti kana kuzvipembedza kana sei wano mumwe nomumwe ane basa rake anoita sei asi tikutaura isusu pano basa ratinoita pano ndiro ratinoita semanzwira makaita kuuya kwambaita pano ende handitsvagi wanu ndosaka ndauya inini hamuna kunitsvaga ndakutsvagai ndanzwa chi basa renyu asi ndakuti ndakutsvagai sekuru nditenderei kutanga nemi apa tichiona tese kuti chi hongu mabasa asekuru ane uchapupu wakaita se wakanaka ende wokubvuma kwenyu kundipa nguva ndichikuburisai pachivhitivhiti kureva kuti nekuuya pamunoshandira ndingatouya panapo handiti kureva kuti munotembawo chi basa renyu kuti basa wakaita vamwe ndevekuti zvevakauya vanoita kuti sekuru vacho takaenda kunovaona handinombovaona panga pakaiswa jira tiri ipapo musokoro wazodai chokwadi hamusi kunyepa nzvimbo ino handigara ndiri pano ndine musha ndogara asi nzvimbo indobatsirira chokwadi chiripo ndezvekuti wanda kundibata ngwashandise nhare nekuti ukangouya uchiti ndiri kuenda panzvimbo yakati yosha unondishaya nekuti handigari pano ndifunga muri kuona zvapari paimbiwa nemba panapa yekebhini yai yakatotsva nemoto moto wemasango uya nzvimbo inoyi saka kuya kwandiitira pano izvo nezvino ndiri pano ndinoda kuti ndindafonerwa tiri kuya kunzvimbo yenyu tiri kuya pakati ndouya kana usina kundifonera haundioni kana kumunda saka munhu ngasunge kufona handitika nhamba ndidzo dzatiri kuita sei dzatiri kuisapo tichienda pazvirwere sekuru tinozoenda tizoenda kune mabasa emamo eun'anga zvimwe zvirwere zvamungati mabatsiro vanhu ndezvipi zvinokuya nevazukuru muvanotiza kuti ava nechirwere chakati zvimwe zvacho zvine mazita echirungu zvimwe zvine mazita echibhoyi zvamuri kubatsirei muvazukuru vachiyambo zvirwere zvatotibatsirei baba zviro zvakati wandei asi hatingatorapa zvese pane zvimwe zvitoti zvimwe vacho zvimwe totadza kuziziva asi munhu akasvika atina handaita dambudziko rakati nekuziva kwatetokuti dambudziko rokoi tobvunza sekuru mishonga kana iripo tokubatsira zvimwe zviro zvatiri tobatsira pano hatitoziziwa kuti zvabva nekupende zvayo asi vanhu vari kubatsira sei vamwe vacho mishonga inenge iripo tomapa mishonga iyo munhu watoita sei utozonzwa munhu atodzoka chiti mishonga makandipa sekuru ndaita sei ndapora saka zviro zvakafanana BP neshuga tinayo futi mishonga iyo zviro zvinozikana mishonga yacho tinayo mishonga yedu tinoona watotobatsira izvo hatingatauri nezvazvo zvirwere zviri kuti tototi zvidiki koya pane dzimwe hosha dzekuti munhu azvimba mudumbu nekuzvimba makumbo makambodzinzwa hosha idzo dzedzia vanhu vazhinji vanotadza kuzvinzwisisa idzo dzedzi hadzirapi kuchipatara kana munomo nzvimbo yendikutaura inoyi ndinoona vandatibatsirei zvirwere izvozvo nekuti kana wachindinzwa wachazotoshamisika
takabatsira vanhu vakawanda nokuti vamwe unototi mwe pane vakadzi mfunga vanenge wairese akabva ati mwe achibva kuzvara dumbu rakabva ramba rakafuta akatosunuka matwins kutenge asara nemwe mwana mudumbu munhu yete akamubatsira asi ega kuyo mumusikana futi mwana chidiki mwa takabva batsira aita dambudziko hosha idzi dzokuzvimba makumbo nekuzvimba dumbu wakaenda kuchipatara vasikira noupenyu hosha dzino handizi natsozvinzwisisi hangu kuti dzakamira sei asi mishonga yekurapa hosha idzi dzedzi tinayo nekuti chokutanga totanga tabudisa tsvina iri mudumbu iyo kugeza mudumbu tozokupa mushonga wekurapa handimapanzwisisa iriko mushonga iyo touya hosha dzimwe dzechirume mufunga modziziva dzepabonde idzi pane hosha ndifunga mhofu wadzona dzakawanda mwe wari kuya chiti abaya majekiseni kuchipatara urwere hwarambata sei kupera dzepabonde idzodzi idzodzo hatingatauri nezvadzo dzepabonde pachirungu anhu mheni ndodzo vanoti siki dai mchiti mchiwara pakamba makurudzira kuti pfeka makondomu unowaudza ko wabva kubva ipapa ponunza umwe unotomona achitodzoka kairika wamura panhasi apedzi mwedzi miri mitatu akudzoka chautotange chijairira ende akutoziva kuti ndoponerawo manje hazvina kunaka manje munhu zvichengete usajaire kuti anhu kuti ndichandorapo umwe musi uchandishaya ndisipo saka hazvidi kujairira munhu zvichengete hauchengeti namwari pamwari anochengeta munhu anozvichengeta pane pandandati jambei sekuru tiri pachirwere chegomarara ndada kunda kuchirwere kuti kana chirwere chine vana panofambiswa sei wana nemishonga yawo ile mishonga yakanaka chaizvo ndosaka ndati mhofu imbowapa kani iyo ndipeka kwari kundinyimire mhofu imbowapa ambotesa imwe zvivharo zvitatu katatu chikonzi ndipe wakanyanya mumbounzwa motounzwa mega kuti mushonga wakabikwa ende wakarungwa wape chimwe wapame munotounzwa kana kupisa uchidzika mutonzwa mushonga wasvika apa wape chitatu nana asi kutona kwandiri kumwa mushonga wechibhuku maunzwa ndikunzwa uyu mushonga unofamba nemiri wese wangufanire mupirisi munoti riya anonzi rinoti roputikira mudumbu reo mushonga iwo unofamba neropa iwo ndotoshandisa kana iye kenza munonzwa inzi yazara yafamba neropa iyai iwo ndotoshandisa iwo ndofunga maunzwa mega kana mudumbu macho munotonzwa kuti pane zvakuitika ndomushonga yatinoshandisa imwe yacho handi pane chirwere chimwe chinotinetsei muvanhu kuti chirwere cheitro wanza munhu azvimba itsvo azvimba kidney ndakada kunditaureka ndinenge tange ndakuzvidza chirwere icho ndakatobatsa mumwe munhu iri andiri noi yamusana yemanaguva munomu kuti vanhu vazondiziva kuda kwemunhu asi munhu anozikana zvakanyanyisa zvekutoti ndakatanga kutsana munharaunda yacho kana vanhu kudai kunzi masvika pavanhu wadaitoti murume wetakamuziva nekuti munhu akasvika achimutsvaga vanhu vazhinji vaisaziziva kuti ndo basa ndinoita wakazoziziva nekuda kwemurume nekumubatsa kana akamboita kumashure chirwere icho chocho munhu azvimba kidney chirwere icho chinorapika zvakanaka mushonga chiri chirwere icho chechiya hachina mboda kunyanya kusiyana chiri kugurupana nakenza zvavada kubatana kazhinji nganditaure ndichitai so tichida kutarisa zvirwere izvozvo zvese zviri kubva muchirwere chinonzi masidzi icho chechiya nekuti masidzi ndakugadza zvirwere iyo kenza yacho ikubva maasidzi nyaya dzemukati dzemudumbu idzi dzikugadza nemasidzi ndo anogadzira chirwere icho chiya kana makambozvongora kana muchimboenda muna chiremba achiziva asi isi nokudzidza kubva kufamba kataita nebasa iri masidzi ndakugadza kenza saka vanhu kazhinji ndokurudzira vanhu ngavabatse masidzi apere wakabatsirwa masidzi akapera nokuti masidzi akugadza zvirwere zvakawanda ndio anogadzira futi chee chekunzi munhu haachadyi chikafu chakaomarara pachirungu amene makuti mausas nje anogadzira futi anzi aita maronda emudumbu munotemachi anzi ada kuchichekwa maronda mapundu andazochekwa aya wamwe wati ani mafaya chi ameno izvo iyayo zvinokonzera masidzi ndi anogadzira zvirwere izvo zviya saka masidzi anoblowa nguva yamasvika panapa yakakurisa dai ndada kubudisa masidzi ngatiti zve10 minutes naika dzakawandisa dzakawandisa dai masidzi akutobuda mbapapa asi manje mamwe mushonga asi ayo totombokupepai vanhu vasingazivi kuzoti asingazivi mudainzira ambulenzi asi masidzi atopera papa kana muti koko yakati drink yakati handinwe mangwana acho ndotokudza kuti changa musingajichitanga noti vazhinji vanoza kuti masidzi munza kuti handidye beans handidye mbambaira handimwe drink rakati asi isu takakubatsa panapa
wari kwakataura atobatsira nhingi chirwere ichocho chino nhasi uno wari kudya awaketi kana patiri panapa emhofu ndakambatsirawo ari kutodya ndio maitambura nawo aya masidzi aiwa asi ndio munobva zvirwere zvipi izvozvo maasidzi akugadza zvirwere zvakakura nekuti chinoitika pamaasidzi makamboona tiri takuita zvekumusha takauraya huku kana tauraya mbudzi tinosvina matumbu handi makambozviona patinosvina matumbu tsvina yayo ndio yese inobuda handiti panopira tsvina yese yai pane zvichena zvinenge zvakuchitipera takuchisvina zvichena zvinenge makazviona zvinenge hurwa takungotaura zvinhu zvinosemesa zvinoto kunge hurwa zvichena izvi zviya zviya ndo matumbu edu futisi wanhu ndo zvirimo zvichena izvi zviya saka maasidzi zvaanoita anopisa makanzwa kana munhu ane masidzi akadzva unodzva zvinhu zvinoita sei zviri kupisa vamwe vanonga kuti ndio hatibheni hatibheni iyo ndio maasidzi vamwe vanoti chirungurira ndio maasidzi saka zvezvinoita chirungurira icho chakagarisa mudumbu iyoya ijusi rinobva tingati imvura ijusi inobva kungi takadya chikafu handiti inoti nduru yayo imvura inobva munduru nduru yedu yakaisa nduru handiti budisa jusi akata sepoison yekuoresa chikafu mudumbu saka jusi rakashaya kukwenda nduru yakatadza kukontrora pakudira kwainoita nhingi nduru yaya mvura yaya inosara yaya yakutendera nduru yakugadzira handinowawa mvura inobva munduru handiti ndiyo yakugadzira maasidzi saka tiri tine mishonga yekuuraya zvinhu zvese izvozvo nokugadzira nduru yacho ibva enda pai position saka zvinoita nezvekuti maasidzi aya anondodhemenja mukati mematumbu anogeza petodya chikafu mvura yaya munoona yaya inotsvedza ndati inenge hurwa mumatumbu yai mudumbu ndio inotopa chikafu chifambe zvakanaka pai mudumbu medu mumatumbu kuti chikafu chitsvedze inotsvedzisa chikafu chimhanya saka maasidzi anotanga kundouraya kudhemenja kubvisa kutsvedza kwekuya pai mudumbu makugadzwa masipoti mato nemaronda akutogadza ndo pakubuda mausas ndipakuda zvimwe zvirwere urwere hwakutokura munhu mamunzwa munhu akuti mudumbu muri kudai mudumbu amaza kudai zviri kubva maasidzi masibatai ndo zviri kuitika saka vanhu vangazvishamisiki kuti zvimwe zvacho fana zvirwere zvakafanana nekenza yemudumbu kuti zviri kubva papi aiyo ndokwazviri kubva nako ikoko asi dzaa dzekunze idzi dziri kungouya zvirwere zvavangonyuka asi kenza ikare kare yaya wako but mazuva ano toshaya kuziva kuti yawaita iti nhuta kare kwamaiti nhuta kana iyo kuti gomarara asi mazuva ano yawandisa yaitokurumbira nditoedza kuziva kuti dzimwe dzacho isi yaingozva kuti kenza yayo nemhando imwe chete yaingonzi munhu ane gomarara asi izvozvi dzawandisa asi hedu mishonga chese yatinayo handisi kutozoti mukurarama kwedu vanhu vanonetswawo zvakare nezvinhu zvakawanda zvinoitika mumadzinza ungave uroyi ungave urombwa hwakaitwa nedzimwe hama munopafambisa sei ipapo nhau dzakadaro tinopinda matare vanhu vanouya kupinda mudare nasekuru wapinda mudare kaini nhau yedzinza vanouya sedzinza hatitendera hatipindi kaini tomboti ndimi mauya pane zvikunetsa mudzinza imimi hamubati nayo dzinza muri mega dzinza rakakura dzinza chinonzi dzinza asi munhu mumwe chete chakunzi dzinza kuwanda kwemhuri saka imimi makafada kufambira dzinza muri mega kandi muri 1 mumwe chete hamuhwi nenda muririre dzinza munotofamba semhuri sokumagaratakata panapa tatomhuri imwe chete tofamba toenda tondobvunzira saka isusu vanhu vakadaro tinopinda matare totsvaga chakonzesa kuti musoro wete sei uteme totsvaga pakonzeresa kuti zvisvike pazviri topedzerana aidzo nhau tinofamba nadzo idzo nofunga kuti vane mazita kunondinetsei hatina mazuva makawanda kungoti tisingakwanisi kuti mutizive nekutiona sematoona mandita nhasi vamwe watone dzimba dzekutadza kugarika chaite titone vamwe izvizvi vaitofonera mhofu takabva kwakuna mazuva vakatotaura kuti aiwa kumba kwakurarika kumba kwakuita sei kwakugarika zvese zvibasa retinoita kana munenge munoziva zvezvinoita hautami musha nekuti musha wakunhuhwa kandi musha hauchagarika bvisa chiri kunhuhwa kuti paone kugarika zvakafanana patigere panapa toti panapa pachagarikwa rumwe pabuda mweya wakunhuhwa panapa tinogona kutiza toenda kwatinoenda tichadzoka futi oze tichadzoka nekuti ndo pai pamusha tichangodzoka zviripo achakakosha ngatibvise chirasi chinhu ichocho chakonza kuti pamba pasagarike tione kugara kwakanaka iro basa iroro tinofamba naro vazhinji vanoziziva ndambokutsanangura nayo kuti pane musha waende kanetsa nyoka waende zvinhu zvakati wandei takandoita basa iroro
zvinoka pane vamwe kavanobva vatoya kuti ini sekuru ndauya ndine hama yangu inoroya inonzi Robert mupafambisa sei ipapo antoya nedare rake kudhara akatoripedza hatikwanisi ndisati ngatipinde matare handidi kuti munhu auye kuti achita zvokutaura ega kutaura ukandiudza uchinyepa uda kuuraya munhu handidaro ngatipinde matare tapinda matare ndipachatiudza kuti iwewe zvoni yawe ngotaura iwewega haichadi uri wega inotora mumwe wako hama dzako muwe asi kairi nhau yako iwega yakazvimira ega inoonekwa mudare imomo inogadzirisirwa zvino pane vamwe sekuru vanogona kuuya vachiti hongu tafamba kwakati tabata Robert tafamba kwakati tabata Robert mobva manzi uyai naye enda kwakati tabata Robert kwakaramba Robert wacho ndopa ipapo ndopata kuti pane mubvunzo kuti anobva aramba kuti chi anonzi ngatifambika iya hadi kufamba nevamwe isusu tine zvatinoita ndofunga anomboya pana panozviona tinoita munhu yeye tinoisa mhepo kwaari inotisimudza kuti anotaka kurwara zvekuti endi atitsvaga hama dzimwe wabereki ini urwere hwandaita mane mukana manje ashamwari marwere waita isusu panenge tifungudza tiende makuchienda kanai because ndopane nyaya papa ndizonza kuti atangike munhu azviriko ende zvisiwa wariko kana takaenda anobva ati ite vamwe vacho manje sekuru vamva vati iye akabatawo asi amva ati itai zvinhu zvenyuko inda kunamata obata ndi kumapostori wazhinji wari kuhanda nechipostori wazhinji wauta chipostori kuti abhachi zvekuti mimi musavhunduka ndisafunge nezvazvo munoma kuti auya anoita kuchechiwa angadaro asi munhu ane kubata kwakaita se kumusana uku aine zvaakabereka handimazviona saka aiwa basa iro tinorishanda kozotose kuti pane vakabata vachiziva vanoita nemabasa avo kuti ininika ndapedza hama chirega nditesi ndisarendi zvavo asi achishaya nzira yekuzisiya boza akanozisiya zvomutera nekuti zvinoita zvinhu zviya nekuti waushamwari kuti wakaita shamwari zvautoziva kuti iwe ndiwe tenzi wazvo zvinoita ndezvekuti zvinhu izvo zviya wakauya mudare muzvakati muno todainza sekuru anotitsanangura zvokuita tondopinda kana kuti zvanzi tinopinda mumusha topinda mumusha kana zvinhu zvinopinda kudare kuno topeka tati isu tindotora zvinhu izvozvo toya nazvo pano toita zvinoita aiwa izvo tasangana nazvo mabasa anobatika zvakanaka asi mabasa ekuti asi pane imwe misha yekuti hatitogona zvese pane imwe misha yatoti uyu musha waremo togona tokupa nhamba toti tsvaga muwabatsiri imboita kuna nhingi asi imwe misha mizhinji tikuwabatsira asi pane imwe misha ine umwe urombo hwekuti wakasvika ponotoona kuti wega kuti uyu musha uyu hautangiki zviriko hatigoni zvese tida kupedza chirongwa sekuru pane nyaya yamatibate isu hamuna kuzoti ndabva ndafunga kuti madzimai akawanda anondifonera nenyaya yemafibroids mishonga iriko yezvirwere izvozvo tinawo mushonga unouraya maronda iyayo mapundu umwe anotonzi ati anoda kuchekwa kubviswa mudumbu manhenge ayo aiyo mishonga yacho tinayo tatomboibatsa madzimai akatoti wandei pano wanoziva kunyanya ndizhinji munharaunda mudhorobha wamomo nekupanana kuita nhamba vanhu vanouya zveapo neapo vachifona takambonzwa makabatsa nhingi vachiuya sekuuya kwamangoitawo ikoko tinobatsira vana veZimbabwe sekuru vapararira kunze kwenyika vari kuona chirongwa chinechi vanokwanisa kubatsirikawo here kana vachikufonera sevanhu vari kure vanobatsirika baba zvakanaka nekuti mazuva ano handiti chachirungu kwamazuva ano hazvichanetsi arwara ari kunze ikoko totaurirana mishonga yedu iripo totaurirana toona totoa nenzira ipi yekuti titumire mishonga ipi iende kwari munhu arapike kunyanya zvirwere zvakamamushani zvazvo zvitori kuna kudhara tinamwe atakatotumira hatina tinamwe atabva tumira manje hatina wakatoti wandei watatutumira imwe yakaenda kuGermany imwe yakaenda pamozambique kumozambique takatanga taendako patamuona asi mazuva takutomutumira ndimemba ndichida kumbouya kunoku ndanzwa sekuru ndakati ndichauya ikoko ndakazonzwa kuti vati ndine rwendo rwekumozambique pane mukadzi akanetseka akatobva muno muZimbabwe muno amene kwaangaendawo anyeperwa akatorwa futi mari zvakare amene takazoona sei nhamba dzedu takamubatsira munhu ndifunga mhofu munopupura zvinoita baba mukati mebasa redu iri zvinoda kuziva usaite zvinhu zvausingaziva tiri munzira ndichienda namhofu iri nhoro ndenda kukupai dhiraivha takaenda naye bvunzai mhofu zvakaitika
akatadza kudhiraivha bhazi ndiuye pamovha akarohwa nemudumbu tasvika mamutoko zvikanzi ndakundikana aizvishuwa akakundikana tati fambei amentaita kupi unonzi kuchii kanzi kwe kususwe akasiya bhazi abva pakondakta ndopandaka inini kazhinji ndinonzobata netsitsi dzinondibata kati movha murume atambura nemudumbu budisa chikumwe chigubhu cha mishonga yatukaenda timupombi janambonwa zvata movha akabudisa mushonga tamupata kati asi usapedze wese ba mushonga wakawandisa ndifunga ungeri mabottle drink unonga yaisa mwe muno akambotya zvanzi inini zvemishonga imwe yacho achitaura ta angane muwakanga mamene ndifunga ndio inspector zvikanzi timunzwe hedu mushonga wacho takatozodemba kuti dai takurota zvitaurirei bhazi rese anguti tipeiwo tinzwi vazhinji vakatotora namba dzedu kambhazi imomo but amupa inspector badaita mushonga wakanaka pakaunwa so zvikanzi pane zvandanzwa ndopakati achindipa akatodhiraivha bhazi akatonga achitodhiraivha bhazi teta pabus stop bati mushonga uya babata kakati vati usamweso sapedze muza pakangounzwa munonga maunzwa pamauni wako abva angoti akese kutu kabva apedza ndikati shamwari mushonga wayo waita overdose iyo zvisinei havo zvaukwadzawo but zvouchanzwa takangoti fambe tinzwa zvikanzi ndakutsva akadikitira kutadza bhatomisa bhazi kanzi bhatoenda kurara kunhingi kubackseat ndokwakandorara akarara vanhu vakuchema aidhiraivha wabhazi maiwe tatoti nhasi ticharara musangoka kusvikira akazongomuka ega so bhangomuka hanatora nevanhu bhangu yabva ndogara pasiti yabva abvisa uyauya assistance uyauya kondakta yabva amusiranza chini padhiraivha isi hatina kumubvunzawo takangoti anyarara kusvika tisvike pabhodha takuburuka pabhodha takutoburuka hatinambomubvunza ndopakabva ndibata roko kanzi makuenda kupi kwakanaka here kanzi ndipei nhamba dzenyu bvunzai mufu tati kuenda hanzi kubva papai pamaona tanga vadhiraivha izvi kusvika izvozvi mudumbu mamo makanyarara kuti zimba matopora ndatone 2 days njinetsika nemudumbu imomo tamupa mushonga iwo tamanzwa chii mishonga yedu haiwa vanoishandisa honi mazvo chakakosha kushandisa mishonga ndo zvimwe zviitiwo zvatakasangana nazvo ndapanzwa sekuru vadzukuru vari kukuonai mashoko enyu ekupedzisira pazuva ranhasi ndeyekuti chii sekuru kupera ndinoti hangu kumhuri yezimbabwe nemunyika yese yakanteerera yekundinzwa ndichitaura pano vanhu ngavasabatikana kana kurwadziwa nezvirwere zvavasinkunzwisisa kuti zvirwere zvichinyanya munhu zvaanotadza kuna vamwe vanoti akaenda kuchipatara nhasi makambozinzwa izvo ndonzwa kuti achirodzoswa kunzi hausi kurwara iwe anotestwa zvese onzwa kuti hausi kurwara urwere hwu tinoita sei futi tinobatsira zvese tinoenda titanga tangobatsira urwere hwu totanga tapinda matatu totarisa kuti chii chakonzesa kuti zvisvike pakudai tine nzira dzakawanda dzatobatsira nadzo paurwere hwakafanana neupi newo saka ndinoti kunesa wakateerera aiyo vanhu ngavauya kubatsirwa mishonga iripo ine mishonga iri kuwanikwa mishonga iripo yezvirwere izvozvo kunze kwenyika vari kupi wakasununguka hatimanikidziri anonzwa kuda noti kubatsirwa mwoyo wako usaite zvekuzvimanikidza munhu kubatsirwa mwoyo wako tiupore zvawanzwa kuda aiwa uya utese ubatsirwa sekuru tichivhara chirongwa ndizvozvo pane imwe nyaya yandinosangana nayo mubasa medu asi haisi kunyatsondipa ansa ingagutse inini nevari kuona uyewo zvakare ndatombokupai muenzaniso wekuti pane vanhu vanoti inini ndinobata mbavha inenge yaba ndakakupai muenzaniso wekuti unoona munhu achinzi anorumwa nenyuchi handi pakujezenda mangwana munhu aenda iko kwati sekuru ndakabirwa kana kuti tv yangu mumba ndoda kuti munhu yadzoke nayo sekuona kwandakaita munhu akarumwa nenyuchi akaita ndakadzoka nayo panyaya dzembavha imimi munopafambisawo sei kana kuti panyaya dzembavha kunyanya dzemudzimba mbavha dzinopasa dzichiba mudzimba kati une munda wako idzo togadzira asi une munda kana une munda ndinotoya ndogadzira munda wako kana une pamba ndinoya ndogadzira pamba atomagetsi chese chavabata pamba kana iwe muridzi unotonzwa pamba chavabata pamba unotoita zvotovhunduka kuti ko chii chaitikapo unonzwa kakugwinwa kutonga bata nemagetsi asi akasvika iri mbavha inorohwa ichibva yawo unosvikira kana iri timboti dzokuba mudzimba idzodzo kazhinji magadzira tinoita munhu akauya pa4 days tomugadzira zvinhu zvake zvinodzoka
akabirwa mumba imi mukasangana naye muka kwete kuti munabira wachifamba zvinoita wakabira wachifamba zvakata muguta tokuna kugadzirira asi tinopedza kuuraya vanhu zvimwe zvisingakutotoa ngozi nekuti zvichaita munhu uya achatadza kuziva kuti nekuti mbavha inoba muguta achifamba anogona kubira imimi apa achibva apa kundoba achatadza kuziva kuti munhu andigadzira apa ndeupi ende haatomuzivi saka haana pokunanga kuti auye kwamuri imimi anokuziva sei anonetsa saka ndichikuudza kuti abirwa mudzimba aiwa wakabirwa mudzimba ndifunga mofa wazviona wabirwa mumba aiwa zvinhu zvako zvinodzoka kana uchinge wabirwa unofanira kuuya paine mazuva makanonozwa munhu ngasa inini pandiri handidi munhu anodarika mazuva mashanu 5 days wakadarika mazuva mashanu hachakwanisi kuita nekuti nezvinhu zvedu zvetogadzira mhepo yacho yoteera kupi ikoko kwakaenda zvinhu kana pamacho tobva kutogadzira toziva kuti vanhu vawanikwa pabatwa zvetogadzira zvinokupa mhepo yekuti ufambe nezvinhu pachena ubatwa zvinokupa mhepo yekuti ungoonekwa inacho wanotoziva kuti chinhu ndechekwanhingi ichi unotobatwa kana watadza kudaro tine mhando mbiri pamwe pacho watora kumba ikoko wane zvinhu zvaizvo pane zvinoitikako wega zvinotaka kuti enda unodzosera zvinhu zvipi ende unonodzosera zvishuwa manje unonzwa vamwe vachiti kana sekuru ava vachigona basa ndakabirwa mumba mangu ngavagadzire mishonga mbavha yodzosa zvinhu mbavha ndiyo yozobhadhira sekuru handikwanisi kuti ndasangana nazvo baba matambudziko iyaya vanhu vanoda kubatsirwa munoona baba vanhu vanoda kubatsirwa ini ndinoti handiri kunyepera ipa ndinoda kuti ndichitaura chokwadi handiri kunyepera vanhu kana wauya kubatsirwa unobvisa chidimbu chemari ndikuda tokubatsira tochikuudza kuti chidimbu chemwe mari yasara mbavha iri peinouya ndeyakuchipedzisa pamureva pa ndakaenda gore rapera imba yakapazwa ikabiwa kana vanotera vanhu ivava vanotoziziva kwanzi kwamushaninga uko zvishiwa pakabiwa zvinhu zvaikosta ndifunga 3000 mumba imomo yakaenda rakagadzira ende ndichisvika vakataura simataura mukita yaya zvikanzi haatanzwa ende munhu akavapa nhamba ndine mumwe munhu angatorwa mudzivi angatorwa mota pamba ndakasvika ibva taita zvatakaita ibva tadzoka zvo zvinoita ndogona kukupai kana 3 days asi zvinonge zvichisiyana nekuti mishonga yedu irikufamba sei nezvinhu zvemishonga zvatinoita dzakadarika 4 days takuda kutosvika zuva rechi7 ndopakanifonera sekuru zvamakataura zvaizvo kuti vanhu aya changoonekwa chifamba mbonzi mange mune mabhasikoro plus maine bhatiri rimwe rehombe aya munoti ainzi ari kwemazuva ano aimanhinga aya emasola aya ndo rakazoonekwa buda napachena masikati iri mubhara wofamba uchitengesa ndoti tinopa mhepo yekuti ubudise chinhu chiri pachena chifamba uchitengesa saka zvinoita kana mabirwa anemopa ripoti kumapurisa saka vanoziva manje imwe kuchokona kuti ndinhingi uyu kubhatiri araona kupi mapurisa akutokubatai nekuti tinongesa mhepo yekuti iwe zvezvo kana akachiviga uchachibudisa pachena zvokuti paunobatwa unotozvokutopatika kuvhunduka kuti chii chaitika apa kundazobudisa masikati masikati uyu watoita sei watobata ndifunga ndiri kutaura imwe nyaya vanhu gara kwamutoko vanoziva pane kwakambobiwa mombe kwanoti kunyamusizo ndakaenda kwabiwa mombe wakatanga kuti wandifonera mombe idzo dzabiwa pakata 2 weeks wachindifonera vari mombe idzi hatiri kuzodziona ndakati isusu chindiudzai kuti mombe dzenyu dzaive ngani zvanzi matanga 3 bandati right nekuda kwokuti ndaive nerimwe basa ringeri ndinaro kuno ndakati right ndichauya ikoko ndifunga musi wakati zvishuwa vanhu vakagadzira ndifunga mombe dzichawanika mazuva ndikati mombe dziriko asi munhu wezvo ngetaira mushonga enge tagadzira munhu yanga uchigara mombe musango achitsvaga mabhaya dziri pai achidzichengeta ndichizoendako tichisvika batadainza sekuru bata mombe hadzichazinyika inoi mombe idzi takadziona kwamutoko unonzi kwadhumaire kama makambonza nezvako ndokwatakatozoenda munhu iyeye nyaya iyo munofanira muchiiziva yakatobuda kana pana bhozvo nguva yakabuda kamakanzwa munhu akanzi akaba mombe akazvisungirira kwamutoko manzi padhumaira aisa mukakembi kamwe temapurisa tepagreat point akazosungirira munhu iyeye zvakaitika nokuti takasvika isusu ipapo patagadzira mishonga yedu patasvika padhumaira tikati kunoku ndokudhuze nemunhu nembavha yedu saka isusu ngatitarei kupi kuno tichirindira chi kuchiedza kuseni akasvika rimwe pagreat point achitenderana nadzo kudai vanhu vakamba kamutarisa wabva kuti ine ndakatorara ndatozotomuzanza sekuru munhu yaita sei asvika todi ndikati musamutaudze musamubvunze makangomutaudza hamumbati nokuti mishonga makatomutaudza matopinginwa chi mishonga zvoshuwa
nguwa ndimutsa ndikati saka zvakuita inini mushonga ndagadzira haisi kuti ndiye kubata munhu kuti dzvi ndiye kuti muzvione pauda vanhu vakasimba zvanzayo toita sei achitendedza mombe pagold point so paground so achinadza chimai vanhu vabva vachiti aya vadainza mapurisa vachoti manebhaut aya vautongana vamwe zvototi kuti akondoita autonzinzwa vaungana muziva zvaakazoita ndakazoti ari kuda hake ngandinongomti kushamwari hausiro nhengi here vaitomuziva apa angari munhu wemuraini vangosvikanzi koiwe chii hausiro nhengi here ndopakati pata bhataisa vanhu aone pari bada kuti achiti chi speed ada kuti adai baba angagari vanhu vanhu bvamubata vanhu akambomutora ndikati achisi chega kumuru wane manebhaut munoziva une vanhu muri achimusiyai munotora ngozi bva amutora bva pamusa mukakembeni karimo wamuvharira imomo iye ndakazonzwa vanhu akuti azvanzi mufana uyu nyaya dzake dzakawandisa dzehuku matoki mbudzi ndofunga iye amo manje akachitanga kuti kurangarira kuti apa ngatofona polisi yekupi mamutokoti yetora chi munhu ndofunga hamene zvakafunga mongoziva kakembi kedu hakasi makembi chaiche mapurisa ke akabva ati mune mabhimu aya ekubata marata akaflat akabvisa tambo dzebhutsu neine mabhotoma aya netambo dzedziya bami ndakakwanisa kuti kuipinza kudzipinza sei tambo dzedza pakwira nemudhuri akabata pai paitoti wakatojambira unotobata bhimu re bva zvisungira bva zvirembedza pakazouya polisi kuzovhura letso munhu atoma atochanda mazo ndio mabasa emumbavha ndio zvatinoita izvozvo asi kuti munhu anouya achiti ndakabiriwa mwedzi wapera kanti hongu handizorambi kukubatsira tinozama asi vamwe kana wangotaura laki mimwe midzimu yakubatsira midzimu yako kana wangotaura laki pamupakala zvinogona kuitawo zvakanaka asi kazhinji ndawanda kutendera zvane 4-5 days izvozvo vanga wauya. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.